Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Pamusiwo, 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 hunepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Zvioneso zvekuuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka. Pamusiwo, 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 hundepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Tinomuchingamidzai vateereri kuchirongwa chedu The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira into sign language. VaBetera, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda muhurukuro yedu yanhasi tichatungamirirwa naVaBetera. Regai tibva tangopinda mairi tisingapedze nguva. Chidzidzo chedu chanhasi chinoti kunamata, prayer, kunamata. Tichabva tatongopinda muchidzidzo chedu nekutanga kuverenga vhesi redu rekutanga riri kuna Peter wokutanga chapter 4 vhesi ya7. Tiverengerei mufundisi. First Peter 4 vhesi ndeya 7. Zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo. Naizvozvo ivai vakachenjera, musvinure kuti munyengetere. Peter ari kutsanangura panapa kuti magumo are very close, ari padhuze chose. Handiwo atiri kutsanangura nhasi, but ndo theme yedu yekuti the second coming of Christ. Pfungwa inofanira kugara iri matiri vateereri kuti nyika ino iri kuenda kunoguma. But hanzi kuguma zvakwaa pedyo kudai, pabva panzi svinurai, be very sober. Zvikanzi kana masvinura kuti mugone kunyengetera. Saka mazuva ano ekupedzisira atiri, mufundisi, chimwe chinhu chiri kubuda pandima iyi ndechekuti Mwari ari kutarisira vanhu vanonamata. That's right. Dzabatanidzwa kuguma kwenyika nekunyengetera. Nekunamata. Yes, taurai, ndaona. Kunamata mavara anoda kunoti shote kunatsokuburitsa hurukuro yatiinayo. Pataverenga zvanzi kunyengetera. Handiti ndiyo prayer? Prayer, ndizvozvo. Zvinoitika ndezvekuti kana tichiverenga Bhaibheri, kana kuteerera richidzidziswa, tiri kuteerera Mwari achitaura zvaanoda kwatiri. Asi pane nzirawo yekuti tinogona kutaurawo kuna Mwari. Ndizvozvo, mufundisi. Saka Ndochidzidzo kunamata, chacho. Kana kuti kunyengetera, ndokutaura kwemutendi kuna Mwari, achitaura zvaari kushuvira, zvaari kuda mukati mekurarama kwake. Ndizvozvo. Saka ndo chidzidzo chatinacho chekuti iwewewo paunotaura naMwari, ndokuri kunzi kunyengetera. Ende Bhaibheri riri kuti zvinenge zvatonyanya kukosha kuti muve vanhu vanonyengetera. Sei? Hanzi nekuti kuguma kwava pedyo. Pane pfungwa imwe yataurwa ipapo, mufundisi, yanzi svinurai. Muchirungu vanenge vaiti be sober. Pari kubva paita sekunge zvinonzi iyo process yekuti mutenda arikuda kutaura naMwari iri kuda munhu anenge ari Akasvinura. Akasvinura, ari sober. Haisi process inoitwa zvekungoti chero ndaita. Aiwa, inoda munhu ane pfungwa dziri kuratidza dzakagadzikana. Be sober so that you pray. Ndo mabudiro airi kuita iwayo. Saka pfungwa iyo yekuti mutenda ataure naMwari yakakosha. Ichokwadi. Zvikuru mazuva ano ekupedzisira. Inotsinhirwa pfungwa iyi mufundisi. Ndoda kuti muverenge kuna Mateu 26. Pandima yekutanga yavhesi 41. Pa 41 yaMateu 26. Yes. Inoti rindai munyengetere kuti murege kupinda mukuidzwa. Ndizvozvo. Saka muchaona kuti munhu akabhabhatidzwa pasi oita mutendi. Sevateereri vedu vazhinji vamwe vatori vatendi nevamwe vanoshuwira kudaro. Hanzi hazvibva zvaita unge wakurarama munyika yako isina miedzo. Miedzo inoramba iripo. But pari kunzi prayer, munyengetero, chinhu chinochibatsira kuti usapindi pamiedzo iya, usadonhedzwe nemiedzo. Saka mutendi wese nevamwe vari kushuwira kufamba nenzira inoda Mwari, zviri kubuda kuti nyaya yekunamata, prayer, chinhu chinodiwa kuti parwendo rwekunamata uve mukundi. Pari kujeka ka? Pari apa pari kunyatsa. Right. Ndoda kuti muchiverenga kuna Mabasa 9 vhesi ya 11. Mabasa evapostori chitsauko 9 pavhesi ya 11. Yes. Ishe akati kwaari, Simuka uende munzira yomuguta inonzi Yakarurama, ubvunze mumba maJudhasi munhu unonzi Sauro weTaso, nokuti tarira, unonyengetera. Ehe, kutendeuka kwa kwaPauro paakapenyerwa paya achienda Achienda Damascus. Damascus, eh. Saka akabva anopinda mune imwe imba muDamascus. Saka pane mumwe mukuru uyo ainamata ainzi Ananias. Mbiri yaPauro yainge yatenderera, ainge achiri kunzi Sauro ipapo. Yekuponda vanhu. Yekuponda vanhu. Ehe. Eh, zvikuru sei vanonamata. Saka Mwari akuchituma uyo anonzi Ananias kuti ndoda kuti unobatsira ani? Sauro. Unobatsira Sauro. Alright. Eh, ipapo apa. Mondiye. Mondiye. Ndo agara ari maitiro aMwari mufundisi. Ndangoti ndipataure kuti Mwari akatoona munhu waari kuda kuti achifamba nenzira yakanaka. Mwari wacho haataure iye zviri kudiwa. Anototuma futi mumwe. Mumwe munhu. Saka pfungwa yatinoita yekuti dai Jesu achionekwa ndataura naye kana kuti nditumirei chakati, Mwari zano rake anoda kuti vanhu tibatsirane pachedu. Sezvatiri kutoita tichidzidza nevamwe, hakusi kwekuti vari kutiteerera vese havaende kumachechi. Vamwe vacho vanenge varongori nepaduku paakatsveyama. Panoda kugadzirisa. Asi Mwari haaburuke iye osikozevezera munzeve kuti ita so, anogona kutendera zvirongwa zvakadai. Saka Ananias akabva atumwa. Zvikanzi saka Ananias aitozikanwa kunzi anogona kuramba kuenda kumhondi. Ndobva abva anzi aiwa, usatya hako, Sauro iye uya ari kutonyengetera. Yeah, yeah. Zvichireva kuti Sauro paakangotendeuka, chimwe chinhu chakatanga kuwanikwa muupenyu hwake kunamata. Ndotonyengetera. Ndochikutobuda muBhaibheri kuti tisatambonzwa zvekunyora kwake tsamba dzakawanda nekushumira. Chimwe chinhu chakatoonekwawo naMwari chiri worth kuudza Ananias. Akatonzi iwe muchidai ari kutonyengetera. Mapaona ka? Kureva kuti patinoita zvekunamata tiri mumakereke, chimwe chinhu chinonyanya kutarisiswa naMwari kuti munhu ari kunamata here. Handisi kureva worship apa. Ndibatsirei pa Kunyengetera. Kutaura naMwari iwewe wacho. Very good. Hazvina kuipa kunoungana, hazvina kuipa kuenda Kuenda kumachechi, ma all night prayer zviri right. But chimwe chinototariswa naMwari pamutendi kuti iwewe wacho une mavara here auri kuzotaurawo naMwari. Saka pabva panzi tarirawo neSauro ari kutonyengetera. In other words, kurudziro iripo vateereri ndeyekuti kuimba kwakanaka mukwaya, kuenda mupraise and worship team kwakanaka, kuparidza kwakanaka, asi imwe stage inodiwa kwekutangisisa kwemutendi kunyengetera, kunamata. Ndiri kuita setirunzwa kudai because vanhu vese pavanoenda kumachechi kaGaston, pane panguva yanonzi tsinzi night namata. Munamato uri kubuda muhurukuro yedu ndewe munhu iwewe pachako. Uchitaura kuna Mwari iwewe. Very good. Zvekuita muri magrupu, zvekuita muri ungano, it's okay. Asi Mwari ari kutarisirawo kuti iwewe pave nekutaurirana pakati pani pako iwewe muri two naye. In fact vateereri vedu vanogona kubvumirana nesu kana vanga vari kufamba nesu kuti even zvidzidzo zvatiri kuita hatisi kusikoda kudzidza nevanhu kuti monamata sei mumachechi. Tiri kudzidzisa vanhu zvinodiwa naMwari zviri muBhaibheri. Hatipo pakuswero kuti kuchechi itai so. Kuchechi kune vari kutungamira makereke. Isi tiripo kudzidzisa vanhu zviri kudiwa naMwari takatarira kuuya kwa. Saka munamato watiri kutaura uyu hausi wekuti kudii. Tiri kutaura munamato wako iwewe uchitaura naMwari. Right. Saka mubvunzo unobva waya ndewokuti unonamata sei? Zvinofamba sei channel yacho iyi? Ndopandinoda kuti muverenge vaEfeso 4 vhesi ya 5. VaEfeso 4 vhesi ndeya 5. Yes. Ishe mumwe, nokutenda kumwe, norubhabhatidzo rumwe. Saka vhesi iri riri kuita kunge riri kugaidha vatendi kuti paa panyaya dzekunamata tina Ishe mumwe chete. Alright. Ishe mumwe chete uyu ane kutenda kumwe chete, kutenda kuri kurehwa ifaith kana nzira yacho yekuzviita. Alright. Zvikanzi ndozviri kubva zvaita futi kuti muBhaibheri kuwanikwe rubhabhatidzo rumwe chete. Iyi yerubhabhatidzo takaidzidza. Saka pari kutarisirwa kunzi kana pakamira pakadaro, kureva kuti even nyaya yekakunamata iyi inofanira kuita kunge iri kukwana mune mamwe maitiro ekuti anoenderana naIshe uyu mumwe chete iyeyu. Mumwe chete uyu. Zvirege kubuda zvakaita mapazi mapazi akawanda maitirwo acho. Nekuti pari kunobuda kunge zvinonzi nyaya yekunamata hadzizi nhungo dzemba dzekuti dzinonzi dzinonosangana pachiuyu. Aiwa, zvinenge zvine kaitirwo kacho ndokandinoda kuti tione. Verengai futi pana Acts 4 vhesi ya 12. Mabasa eApostori chitsauko 4 pavhesi ya 12. Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nokuti hakune rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu ratingasunungurwa naro. Ndo mavhesi enyu kaya vafundisi, itsanangure. Itsanangure. Panapa chiri kubuda pachena ndechekuti munhu nzira yega yekuponeswa yakarongwa naMwari ndiJesu Kristu. Ndizvozvo. Ndiye akauya akafa pamuchinjikwa. Ndizvozvo. Saka kuti munhu agamuchirwe naMwari anotouya kuburikidza nani? Kuburikidza naKristu. Saka pakunamata kwedu kana tichiri kutaura pamusoro pemunyengetero, munyengetero uri kuitwa muukama naJesu Kristu. Ndizvozvo. Panofanira kuva, in other words, munamato ukashaya kaukama naKristu. In other words, hapasi kureva kuti kungotaura kuti Jesu, Jesu. Panonzi hapana rimwe zita rakapiwa, mapatsanangura zvakanaka, pari kureva ukama naKristu. That's right. Zvichienderana nekuti pane kuteererana here mune zvinodzidziswa naKristu. Saka kureva kuti minamato yese inofanira kuva ichiratidza kuti pane ukama naKristu. That's right. Ndokuti ibude zvakanaka. In other words, pauri kunyengetera, uri kutaura nemunhu waine ukama naye. Aiwa, zvabva zvajeka. Unofanira kuva uri kutaura. Plus zviri kutoitiradza zviri mandatory, zvakatofanira kuti uve neukama naye. That's right. Ndokuti chinonzi munamato ichi chibude zvakanaka. Ibvai maverenga futi kuna Timothy wekutanga, chapter 2 verse ya 5. 1 Timothy chapter 2 verse ndeya 5. Nokuti kunongova naMwari mumwe chete, nomurevereri mumwe chetevo pakati paMwari navanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Saka pakunamata, paprayer, tichida kutaura naMwari, ndima idzi dziri nhatu, kusanganisira Mabasa 4:12 yati hakuna rimwe zita rakapiwa, dziri kuramba dzichingodzoka papfungwa yekuti wafunga kuita chinonzi munamato chiri kubuda muBhaibheri ichi. Pfungwa yacho iripo, chiri kunzi iwewe apa Mwari uku. Pakati apa kuti zvifambe zvauri kuda kuti zvisvike uku, pari kunzi chepakati chacho ndiKristu Jesu. Kuita sebridge rinonokuzvisa mhiri. Ndizvozvo chaizvo, ndo bridge racho. Saka I know kuti vanhu vanogona kuva vaine vamwe vanhu vavanogona kumbofarira, but pari kunobuda pfungwa yekuti uri kunamata bridge iri kuti uve munamato unogashirika. Bridge ndiKristu. Ndaona muruda kutaura. Aiwa, manyatsopatsanangura zvakanaka munhu waMwari kuti pakunamata chinhu chakakosha iwe kana watanga kuti ndakutenda muna Jesu. Iva neukama naye. Ende kana uchitaura uri kutaura zvauri kuda pamwoyo pako, uchiudza Mwari. Asi mukutaura hausi kutaura kwekuti uri kuzviona, uri kunyatsotaura nemunhu wauine ukama naye, pane kusununguka, pane kunyatsonzwisa kuti ari kundinzwa, tiri muukama. Kwete munhu, kwete kuti uti Caston, ndiwe unondisvitsira. Ndozvarambwa nevhesi. Ndozvarambwa nevhesi. Saka minamato iya yekuti unokarwa, I know kuti kuvateereri kune vamwe vanogona kuva kuti ha, varume ava vanobuda pachirongwa ava vanondinakidza stereki. Nakidzwai henyu mukomborerwe vateereri. Asi Mwari haatodi kuti tomboti wakuzonamata. Wobva wati e, vabetera naarwodzi mundisvitsire kuna Mwari. Aiwa amahumbwe. Hazvina kuipa kuti tikunamatire asi iwewe uri kunzi sungunuka kutaura kuna Mwari kuburikidza naJesu. Anotokunzwa zvakatokwana. Saka ipapa ndaida kubvunza mufundisi kuti vhesi iri inini ndiri kurinzwisa riri kureva here kuti ndikaita munamato ndobva ndati Petro ndikuda Petro wekufamba pamusoro pemvura kuti handisi kuda Petro wemara wemubhaibheri andisvitsire kuna Mwari kana baba Abrahamu kana baba Abrahamu hazvisvike kana kuti Pauro kana Pauro ah, ah. kana mai Maria chaivo ah, ah, ipapo manje eh. Murevereri eh. Munyai anosvitsa munhu kuna Mwari eh. ndiKristu. Avo vana Paul nana Peter nana Maria vakatofa nana Eria. Ah, chero Eria akaenda kudenga ari mupenyu apa apa akwane apa anokwana ndiJesu. Saka tinoenda kuna Mwari nezvichemo zvedu kwete kuburikidza nana Peter vakafa havatotinzwe, vana Paul havatotinzwe, vana Maria havatotinzwe, eh. kunyange vana Elide vana Eria vacho eh. vakaenda kudenga eh. apa havakwana. Anokwana ndiKristu. Ini ndo manzwisiro angu andiri kuita ndima idzo atereri. Rambai muchiterera chirongwa chedu iko zvino tombonzwa kambo. Mwari anotaura kuvanhu vese kuti vatendeuke pazvivi zvavo, asi vanorambira pazvivi zvavo vacharasiwa vese nasamatenga. Saka ngatinzwe achitaura atidavire wasu shoko rake rine chivimbiso choupenyu husingaperi peri. Atumira vanoparidza panyika kudaidzira kuti nguva yapera. Anoshumira kuti vanhu vapone. Shoko rake ishoko rine vimbiso. Saka ngatinzwe achitaura atidavire wasu shoko rake rine chivimbiso choupenyu husingaperi. Saka vanhu vanonzwa shoko raMwari ngavasiye zvitema zvese vapone. Nguva yekusarudza ndiyo iyoyi, sarudzai Jehovha Mambo wedenga. Saka ngatinzwe achitaura atidavire wasu shoko rake rine chivimbiso choupenyu husingaperi peri. Saka ngatinzwe achitaura atidavire wasu shoko rake rine chivimbiso choupenyu husingaperi peri. Tinokuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi tiri muchirongwa chedu chatiri kudzidza pamusoro pekunyengetera, pamusoro pekunamata, kutaura naMwari savana vake. E, VaBeta, handei mberi. E, pachikamu chapfuura taongorora nyaya yemunamato e, ne, nekuti usvike kuna Mwari. Chikamu chino ichi toda kuti tiongorore kunoku kwacho kune mutendi ari kutaura kuna Mwari. Uno, unozvifambisa sei? Verengai kuna Luke 11 vhesi ya 1. Luke chapter 11 verse 1. Zvino wakati achinyengetera pane imwe nzvimbo, apedza, mumwe wavadzidzi vake akati kwaari, Ishe, tidzidzisei kunyengetera, Johani sezvaakadzidzisa vadzidzi vakewo. Vadzidzi vangu vatoo nenguva vachifamba naJesu, but mumwe musi vamunzwa achinamata. Vakanyatsomirira kuti ngaapedze munamato. Right, apedza mumwe mudzidzi anzi akaenda akati ah, kutaura chokwadi rapika eh. Imboti tichaiwo munamato. Ehe, kwete kuti vanga vari vahedheni, vaitoita zvekunamata but ndofunga pavakanzwa Kristu achinamata vanenge vakaona kusanyatsoita kwakanaka pamanamatiro avo. Zvikanzi ende futi request yatiri kupa iyi inga Johana anosidzidzisa vake. Ani mazvona. Saka nyaya yemunamato, prayer, kunyengetera chinhu chinotodzidzisanwa vatendi. Eh, nemi wateereri. Hachizi chinhu chekuti unongokaruka wakungoita. Ndosaka Bhaibheri rati Ishe mumwe, kutenda kumwe nerubhabha. Kureva kuti muBhaibheri tikatsvaga zvirimo zvinogona kutibatsira kuti patinoda kutaura naMwari zvigashirike pamberi paMwari. Saka kutodzidzisana kunamata hakuna chakaipa even tiri muno mustudio. Zvakatonaka. Eh, eh, mumwe angaite pfungwa dzekuti ah, vangade kubva watoticha vanhu manamatiro chaiwo. Zvitorimo muBhaibheri zveshuwa kuti munhu unonamata sei nekuti Mwari wacho ane kanamatirwo kaanoda. Ehe, ndoda kuti muverenge kuna Mateo chitsauko 6 vhesi ndeya 5. Mateo chapter 6 verse 5. Yes. Kana muchinyengetera, musava savanyengeri, nokuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge napamharadzano dzenzira dzomumusha, kuti vaonekwe navanhu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vapiwa mubayiro wavo. Chekutanga chiri kutsanangurwa neBible harisati ratanga kutiudza kuti chinamata so. Riri kutanga nekutsiura kanamatiro kasingagashirike pamberi paMwari. Pfungwa yabuda pavhesi aya ndeyekuti kanamatiro kekuda kuonekwa nevanhu ka, kanenge keshow off Bhaibheri riri kuita kunge riri kuti hakagashirike. Hanzi kana uri kuita munamato wako watiri kutaura wemunhu one uya watinoti eh, personal prayer. Hanzi usaende pekuti vanhu vakuone vabva vati ah ndirwodzika ari kunamata uyu. Hanzi nekuti ukadaro uri kubva waonekwa nevanhu. Ndo changa chiri chishuvo chako nechinangwa chako. Eh, ende vabva vakuona. Saka zvatozadzisika. Eh, saka Bhaibheri kubva rati aiwa zvatoperoka. So waonekwa ndozvaunga uchida. Saka pfungwa iripo ndeyekuti munamato wako wega uya haudi kuti zviite kunge uri kuratidzira kuvanhu. Apa inguva yavaitaura nguva iyi yekuti pamharadzano dzenzira nepakadaro though zvinoda kuramba zvichiitika hazvo mazuva ano asi pfungwa iripo ndeyekuti Usaende pekuti vanhu vati enda anonamata wena. Pfungwa iyoyo iri kuye ndaona munhu. Nekuti hausi kuitira vanhu. Ehe. Munamato ka kutaura kwako iwewe Ehe. naMwari wako muri Yes. vaviri. Ehe. Uri kuitira iwewe naMwari. Ndoda kuti muverenge verse 6 yacho. Mateo 6 verse ndeya 6. Ehe. Asi iwe kana uchinyengetera, pinda muimba yako yomukati, kana wazarira mukova wako, Unyengetere kuna Baba vako vari pakavanda, zvino Baba vako vanoona pakavanda vachakupa mubayiro. Zvikanzi kanamatiro kakanaka kana taakunamata instead yekuti tiite zvekuonekwa nevanhu yet tiri kufanira kuva tiri kungotaura naMwari. Hanzi zvakanaka enda pari private. Bhaibheri rabva rapa example zvikanzi pinda muimba yako yemuchii Yemukati. yemukati wotovhara door. Chiri kunzi kuvhara door ka haisi kuita kunge itori commandment kuti wazoloka here. Pfungwa iri kungobuda ndeyekuti uve pako wega pauri kungodhila nani NaMwari. naMwari muri two. Hanzi kana wazarira ipapo wanamata Baba vanotoona even pari secret kudaro vanokupa mubayiro zvichienderana nekukumbira kwawaita. Saka eh, taurai. Pari kuda kubvisa pfungwa iya yekuti kuti munamato wangu usvike ka Ehe. ndofanira kutenda kuna mufundisi. Right. Ehe. Right. Ndonoti ndisvitsirewo nyaya iyi kuna Mwari. Ehe. Because zviri kunzi Mwari anogona kukuona uri pako wega. Ehe. Anokuona ende anokunzwa uri pako wega. Ndizvozvo che in fact munamato haudhure vateereri. Yeah. Hachizi chinhu chinogara chichida ma 50 cents every week kuti uende kwakati kuti ndakuenda kumunamato kana kunonyengetera kana kumuteuro. Bhaibheri kutoti pamba paunogara ipapo dai ndaida kubvunza vateereri. I know vamwe hatina hedu dzimba but riri kutoti paunoroja ipapo kana pawamborara munamato unotoita ipapo. Hachisi chinhu chekuti chitonge chakaoma kuti manje ndonamata sei nhasi handina dhora rekuenda pakati. Ipapo paunotogara munamato anodii? Unotosvika. Unoziva kuti sei ndiri kutsimbidzira pfungwa yekuvateereri. Kune mumwe Eh, kune pfungwa inotenderera yekuti mumwe munhu anopedzisira kufunga kuti pamba pangu panaa pakatukwa opedzisira kutonobhuka dzimwe dzimba dzekunamatira dzekunamatira dzaanotonobhuka achibhadhara mari. Iro bhaibheri kutoti paunogara ipapo Mwari anodii? Unogona kupinda Saka vanhu vakawanda vanogona kutotiza misha Eh. vobuda mari yakawanda vachibhadhara pekunamatira vobhadhara pekunamatira Pane- achinamatirwa neumwe munhu futi pane pakunzi ipapo pari holy but bhaibheri rikuti kana uri munamato atendi pauri ipapo Mwari anodii? Anonzwa. Anonzwa. Ndopfungwa iri kubuda ipapapa. Ndoda kuti mubva maverenga futi Mateu iyoyo muende pavhesi ya 7. Vhesi 7 yaMateu 6. Maibata? Eh. Pane pfungwa iyi yandoda ndibva ndataura ameno kana zvichimbo kwamunogara mufundisi. Munoziva here kuti Bhaibheri richijekesa kudai munhu achida kutoita private prayer yake munoziva kuti anotobuda mubedroom opfuura nemupassage kune vanogara mumadhorobha otopfuura mulounge otonobuda kugate kudoor obva aenda kuseri kwemba kune vanhu vakutonokwira makombi obva apfugama kuroad. Unotanga kudeedzera ari. Iro bhaibheri riri kuisa pachena kudai. Eh. Unotoona vanhu vakupfuura vachienda kumakombi votomuona akapfugama akayeva kuroad vari kutsvaira chivanze kuseri kuya votomuona. Saka ndopanondinetsa kuti iro bhaibheri riri kuisa pachena kuti ungwadi kuenda muimba yako yemukati. Saka iro bhaibheri richiti imba yemukati kudai kune atoramba aita nhara anobuda otobuda panze. Dai achizoenda kuseri kuheji kana kumumango uko anoda kuroad kunopfuura nevanhu. Indoona sokuti Chii chinenge chichiitika chimwe chinoonekera ka pane dzimwe ndimawo dzinoti Jesu apedza kuparidza akabvapo akaenda kugomo kundonyengetera akabva akaenda Aiwa kwekugomo ndiri kuwirirana nemufundisi. Ndiri pakutoti pamba haisi nyaya yekuchechi aino kugomo unogona kuda mhepo yakadaro uda privacy. Plus neku kana pamba pasiri convenient Jesu chaaizobvira pane vanhu ka vanhu vanenge vachimusona tirapire uyu tirapire uyu saka iye aienda kwake ega Very good. kusina interruption. Munamato haudi interruption kana kutaura naMwari. But iyi pfungwa yauri kutaura ndiri kuinzwa yekuti kuzoendawo muyadhi pari kupfuura nevanhu vachiita noise iro richiti enda muimba yemukati. Handisi kungora yadhi ka because kuyadhi unogona kuenda pachikona. Ndikutora yadhi yekuseri kune road. Kuri kupfuura nevanhu manje ndokunobva kwatoda munhu. Saka ndopfungwa iri kuedza kugadziriswa iyo yekuti minamato iyi isvike kuna Mwari ine maitirwo ainoita akanaka. Verengai vhesi 7 memasvika. Mateo 6 vhesi ya 7. Yes. Pakunyengetera kwenyu musapamhidza zvisina maturo savahedheni. Yes. Nokuti ivo vanofunga kuti vachanzwika nokutaura kwavo kuzhinji. Zvikanzi pakunamata zvakare vatendi kuramba tichingopamhidza tichidzokorora ndo repetition handiti hanzi haidi kuti irambe ichidaro sekunge kunge uri kuzunza Mwari. Pfungwa yekutaurwa haisi yekuti ukanamatira chinhu kahwani zvatokwana. Pari kunzi pamunamato hwani wauri kunamata uya hazvidi kuti urambe uchingodzokorora kuti In your name Jesus, in your name Jesus, in your mighty name Jesus, in your mighty name, in your mighty, kutosvika ka 20. Ndopari kunzi kakudzokorora kakadaro manje matauriro eBhaibheri and rabva ratoti chihedheni. Yeah. Unoziva kuti vanhu chatinoda kuti tinzwisise ndechekuti munamato zvinofamba sei kana uchinyengetera. Chekutanga pane chidiso chiri pamwoyo pako. Une shungu dzekuti dai ndawanawo chakati. Dai ndaitirwawo chakati. Wonzwisisa kuti handigone inini kuwana chinhu ichi. Ndinotoda kubatsirwa. Anondibatsira wacho ndiMwari. Saka wakuchienda kunomutaurira shungu dziri pamoyo. Ende kana wakunotaura shungu dzako, unoziva zvakafanana nekuti kana uchinotaura nababa uchinokumbira chimwe chinhu. Wobva waona kuti baba kuri kudiwa pencil, baba penzura ndoiri kutoriwa, uchidzokorora uchidzokorora unopedzisira wavabhowa baba vacho. Handiti mazviona? Unonzi buda panze. Chinoverengwa naMwari, chinonzwikwa naMwari ishungu dziri pamoyo pako. Nekunzwisisa kuti kana ndisina kubatsirwa naMwari handigone kuwana chinhu ichi. Pane dependency muna Mwari. Saka ndokunamata. Kunamata hakusi mumazwi ba. Aiwa, kunamata kuri muukama nemushungu dziri pamoyo nekunzwisisa kuti Mwari vanondipa. Saka Mwari haasi wekuti angaite kunge ari kuramba achishekwa achizunzwa. Ndoda kuti muverenge kuna Madzimambo okutanga chapter 18 kubva pavhesi ya 26. Muone kanamatiro kari ipapapo. Madzimambo ekutanga 18 pavhesi ya 26. Yes. Ivo vakatora nzombe yavakanga vapiwa, vakaigadzira, vakadana zita raBhaari kubva mangwanani kusvikira masikati makuru vachiti, Bhaari, tinzweiwo! Asi kwakanga kusinenzwi kana unopindura. Vakapoteredza aritari yakanga yavakwa vachipembera. Zvino panguva yamasikati makuru Eriya akavaseka akati, Danidzirai kwazvo, nokuti Mwari zvimwe uri pakufunga, zvimwe waenda kumwe, zvimwe wafamba rwendo, kana zvimwe uvete hake, unofanira kumutswa. Ipapo vakadanidzira kwazvo, vakazvicheka netsika dzavo, neminondo namapfumo, kusvikira ropa richidzutuka kwavari. Masikati makuru akati apfuura, vakaprofita kusvikira panguva yokubayira chipo chamadekwana, asi kwakanga kusinenzwi kana unopindura kana wakanga achiteerera. Vaprofita vaBhaari manzwa kana matiro kavanzi vaita mm. Hanzi vakabvira kuseni vachidaidzira vachingodedzera kuti Bhaari tinzwei, Bhaari tinzwei, hanzi kusvikira 12 masikati. Saka bhaibheri riri kutoti hanzi Eriya aiseka. Ivo vakatofunga kuti ari kurevesa ka. Hanzi ndobva uye akati pamusoro iyi. Mama dii kuwedzera volume pamwe bhaari wenyu akarara. Hani mazona. Mm. Hanzi ivo panze pekuti vaone kuti uku kuku. Ah. Tiri kutoisirwa pachena zvamuri kuita hazvo. Eh, eh. Hanzi vakabva vatowedzera volume. Hanzi pamusoro pekuwedzera volume kwakutanga kuzvicheka cheka vachibuda ropa. Hanzi vachideedzera kusvikira zuva ravira. Hanzi asi hakuna ainzwa kana aiteerera. Saka maona Mateu yati pakunamata kwenyu kakudzokorora dzokorora nemaitiro akadai anenge theatre. Mwari wedu haazi munhu anenge muti uda kuzunzwa mazhanje. Wekuti tidai saka bhaibheri rabva rati musava sevahedheni. Kaitiro aka kaiitwa ne pakunamatwa kwaBhaari. Saka kokuti mupfungwa mavaiti tikarwadziwa ndokuti eh. anzwe. Ehe. Saka Mwari haandinzwe ndandarwadziwa. Yes. Ende mupfungwa dzavo vaifunga kuti volume kukwidza mavoice vaifunga kuti kunogona kuwedzera kuti vanzikwe mm. e, ndiri pane imwe nzvimbo ndakaenda paye hama yangu saka dzimba dzacho dzakabatana mudhorobha iroro mm. zviya zvekuti dzinenge dziine mupanda unobatsira uno kwese mm. Saka ndobva tanzwa ndanzwa vaiita kanenge ruzha muimba iri kuseri mm. Ndobva ndaudzwa namaiguru wangu zvikanzi vana vepapa vasikana ivavo ende bamnini vasikana vanonamata ivavo mm. Vanonamata kusvika vakuchema maprayer warriors je kusvika vakuchema vana ivavo tuvana so turi form two twekunext two mm. Zveshuwa ndakaramba ndakaterera kudai mm. Ndikanzwa twakuchema zveshuwa ende volume ichiwedzera mm. Saka ndakazongoenda hangu but ndofunga ndopfungwa iri kuburitswa nebhaibheri kuti patinonamata kuna Mwari hongu isu sevanhu tinoda kuratidzana mm -hmm. Kuti ndofunga ndaadanho repamusoro pakunamata vanhu vanditi ende uyo anonamata saka ndofunga tichipedzisira takuwedzera volumu tichidzokorora asi kunamata kunogashirika kuna Mwari ndiwe uri kudurura zvauinazvo pamwoyo mm. Kuna Mwari anotonzwa nechekare ane rudo ane eh, saka bhaibheri ratoti Mwari vanodii vanotonzwa ehe agara ndiMwari anenge aine rudo e, ndoda kuti timbonzwa kambo mfundisi mm -hmm. Touya topedzisa chidzidzo chedu. Sing, sing unto the Lord, beautiful music proclaiming his words. Joyful let the song speak. Jesus the Savior is King of all kings. Cry out loud, let it ring, swell, swell the sound. Sing a new song, a new song, a new song. Cheer up and sing, up and cheer up and sing. Strike, strike, strike the glad song. Swell, swell the sound. Come, ye saints, let us sing praises and honor to him who was slain. Give thanks, sing with one voice, for through the blood we are cleansed from our sins. Let all nations rejoice, swell, swell the sound. Sing a new song, a new song, a new song. Cheer up and sing. Most High. Saints and angels will sing glory, Alleluia. Sing a new song, a new song, sing a new song. Cheer up and sing, up and cheer up and sing. Strike, strike, strike the glad song. Swell, swell the sound. Sing a new song, a new song, sing a new song. Cheer up and sing, up and cheer up and sing. Strike, strike, strike the glad song. Swell, swell the sound. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi tiri kumuhurukuro yedu yatiri kutaura pamusoro pekunamata, pamusoro pekunyengetera, kutaura naMwari. Handei mberi, muranda wacho. Verengai, Pastor, kuna Matthew chapter 6 vhesi ya8 na9. Mateu chitsauko 6 vhesi ya8 nevhesi 9. Naizvozvo musafanana navo, nokuti Baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati makumbira kwavari. Bhaibheri riri kuedza kungotidzosa pandima yataverenga yaivaprofita vaBhari. Ndozvikunzi isusu patinee taakunamata, ngatichiregai kufanana nekanamatiraka kekusvika kuzvicheka, kuzvirwadzisa, wofunga kuti ndokuti Mwari andinzwe. Kanenge kane ruzha, kanenge kane kudzokorora maningi. Mwari vanototinzwa. Even hanzi neBhaibheri vanoti tisati tatodii, tisati tatombotaura, vari kuzviziva kare. Saka hazvidi kuti tomboti una baba vari kutoziva kuti temu ino fees yaakudiwa. Kana wakuzoenda kwavari, hazvisi kunzi zvakaipa kuenda wonotaura sekunge vasiri kutoziva kuti uri mwana wechikoro. Kutotanga panyowani kuti munoziva here kuti ndiri kuenda kuchikoro inini? Munoziva here kuti mari yakutodiwa, baba? Munoziva here kuti mari inotodiwa iyi? Mari yakutodiwa kai, baba? Munoziva kuti mari yakutosvikanzi? Aiwa, kazvibude zvakanaka. Baba chaivo vanogona kuti iwe, iwe, zvaita sei? Saka zvikunzi pakunamata kwedu, ungave uri wega, pamwe waenda kugomo kana waenda kubani, kunamata kwedu ngakurege kuva kwekuti vanhu vaone, nekuti kunamata kutaura naMwari, kwete kuonekwa nevanhu. Right. Ipapa apa pabuda chimwe chinhu pandima yataverenga iyi, kuti patinononamata tichitaura naMwari, handipo paanotanga kunzwa zvatiri kuda. Ndizvozvo. Anenge achitozviziva. Saka munamato haubatsire Mwari kuti azive. Munamato unobatsira iwewe kuti urambe uchirangaridzwa kuti ndinodhipenda naMwari. Exactly, mapatsanangura zvakanaka. Munamato hauchinje chimiro chaMwari, nekuti agara anotoziva zvatinoshuwa. I think dai ipapo vateereri tawana comfort mazviri, kuti mufunge takadai, kunyange hedu dzimwe nguva tisingadi kumunamata, agara anotoziva zvatinoshuvira. Saka muchiona zvimwe zvacho zvinongofamba nekuti ndiMwari anotonzwa. Saka taakuzomunamata, hapazi pekuti patoita kunge patanga hondo, hazvizobude zvakanaka. Pane ndima yandoda kuti muverenge pana Mateo 6 ipapo. Verengai futi vhesi 9. Vhesi 9? Yes. Mateo 6 vhesi 9. Yes. Zvino imi nyengeterai kudai: Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Zvikanzi kana taakunamata, Jesu abva apa inoita kunge seexample yekanamatiro kanogashirika. Hanzi nevhesi, mufundisi, kana maakunamata, madii kunamata muchidai? Zvikanzi munoti, Baba vedu vari kudenga. Muri kunzwa here zvari kutaura? Ehe. Pfungwa inoda kuburitswa neBhaibheri iri kuedza kuziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinoda kukosheswa nevanhu, but since tati munamato kutaura nani? NaMwari. Saka rabva rati vari kudenga. Ndaona munoda kutaura. Panapa inini pandibudira pfungwa mbiri, Caston, kuti munyengetero ka hakazi kanhu kaunogara uinako, zvekuti munhu akatoti ndine munyengetero wangu, kari muhomwe, kari muhuro, kana kari muhedhi. Aa, munyengetero ka kutotaura naMwari. Ndo chimwe chinhu chandaona. Saka prayer, munyengetero is not an object, asi kutaurirana kwamunenge muchiita naMwari, uchidurura zvauri kuda kwaari. Number one. Number two, pane imwe pfungwa yabuda panzi Baba vedu vari kudenga. Panopatsanura nemadzibaba epanyika, because madzibaba epanyika unogona ku unoziva, hameno kana usati wambozviito, mwana anogona kukukumbira chausiri kugona. Handiti unazvo? Unotokundikana. Unotokundikana. But Baba vari kudenga manje havana chavasingagone. Ndo imwe pfungwa iyoyo. Number two. Kune mamwe madzibaba epanyika Eh. ari so irresponsible Yes. zvekuti vanhu kuti mwana mumuudze kuti Mwari ndibaba, anoti ah, kana Mwari ari baba ari sezvakaita daddy zviya, ah, saka ngazvigare zvakadaro. Mai mutotaura vari irresponsible vatomboripo. Kune vamwe vanongosiya vana, mwana haatozive baba. Saka kuti aite muenzaniso wakanaka pachinhu chinonzi baba ka, pano saka ndofunga Bhaibheri ratozoti vari Vari kudenga kudenga, kuti yes. varadze kusiyana nezvimwe zvaadistorted panyika. Pama muchitaura kuti munamato chinhu chauri kutotaura nababa wari kudenga is object. Ndabva ndayeuka pane imwe nzvimbo ndabvunza ndikati koinda nharaunda ino yakadai. Zvikanzi aiwa muteuro. Unozondanisa ndakuzviziva ndikati Yanga yaita sei? Nharaunda yacho pane kakuita kai kakafanana kandaendaona. Alright. Ndikati inda kunyange kukapisa ndozvingori vanhu vacho vese kuno. Zvikanzi muteuro. Ah, ndobva ndaita ndikati muteuro chii? Zvikanzi munyengetero. Saka ndobva ndati munyengetero kudii? Zvikanzi aiwa vanenge vaine munyengetero haufaniri kusara mazuva ese. Saka ndazotora munhu uya parutivi akutsanangura zvikanzi aiwa munenge muine kamuti saka hakafaniri kusiiwa kubva kuseni saka uchiona unotongoramba wakadaro because akabvisa icho kamuti kacho kanobva kadonha muteuro. Saka pfungwa iripo mai ndeyekutika Bhaibheri riri kuburitsa kuti munamato pane kutaura kuri kuitika, hakazi kanhu kari kutakurwa kanofambwa nako muhomwe mungave muheti. Saka munamato pari kubuda kutaura. Kutaura. Ndozvandanda apa haizi object. Zveshuwa toda kutenda. Ndoda kuti tiverenge pana Proverbs 18 verse 21. Zvirevo 18 verse 21. Verse 21. Mubvunzo wandinoda kuti upindurike apa ndewekuti Bhaibheri rati baba vedu vanoziva zvatinoda tisati tataura. Masvika here? Pana Zvirevo 18 18 verse 21. Zvirevo 18 verse 21. Verse 21. Ehe, verengai munzwe. Rurimi rune simba pamusoro porufu noupenyu. Ehe, mirai makadaro. Ndima iyi pandinoda kuti itibatsire, pane pfungwa dzinowanika mumanharaunda atinogara dzinobva dzati "Ah, abetera muri kudzidzisa zvakanaka kuti taura tichidai tichidai. Ende Jesu abva ati munamato wakanaka kutaura nani? Nababa. But pane minamato inotowanika mukurarama kwatiri kuita yekuti vanhu pavari kuti vari kunamata havasi kutaura nababa. Vari kutaura kana kuti naSatani kana nemweya yetsvina. Ndoda kuti muteerere pfungwa yemufundisi kuti munhu toti ari kunamata atanga zvakanaka ari kunamata weduwe toda kutendai nyika ine rufu chengetai vana onai zvirwere zvapashukira munyika. Pane pekuti ari pakati pemunamata anogona kukaruka achinja wonzwa kuti Satani ndinokurayira hauna simba pamusoro pevana vangu newe urombo ndoda kukurayira hauna simba newe spiriti inorwarisa vana vangu ndoda kukurayira iwe mweya wetsvina ibva. Saka pfungwa iyi manje ka inoraramika but Bible riri kuti kunamata kutaura nani? NaMwari. Kwete nemweya yetsvina. Saka apa vanhu vari kutora pamashoko anoti rurimi rune simba. Vari kutora ipapo kuti mazvo. runogona kukarira Satani wobva, Obva. runogona kukarira urombo hwobva. Ndo pfungwa yako yamavari. Ndo iri kuita kuti pazoita minamato yekuti unenge wanzi munamato but ukauteerera hapana pambotaurwa naMwari. Munhu asiri kutaura naMwari. Ari kutaura nezvimwe. Nesituation pamwe. Pamwe ari kutaura nesituation iri kunetsa yekuti mafees ari kudiwa neurwere. Saka pfungwa iyoyo pandakazomboidzidza nevamwe yaibva yanzi aiwa vabetera hamuzive here kuti rurimi rwako rune simba. Zvaunotaura ndozvinoitika, ndibatsirei ipapa. Ndo vhesi rinobva raverengwa iroro. Saka chiri kuda kuti chijeke. Sekwatabvira nehurukuro yedu Kaston. Kuti munamato, munyengetero, munhu ari kudurura shungu dzake kuna Mwari. Uri kuadresa Mwari kuti vakugadzirisire Dambudziko. dambudziko. Saka iwewe hautauri nedambudziko. Pamunamato. Because munyengetero kana dai taida kuti vanhu vadefine, vatsanangure kuti chii. Munhu akati kutaurirana kwemutendi naMwari, Baba vari kudenga. Baba vataka. Hakusi kutaurirana kwemutendi nechimiro chiri kumunetsa. Aiwa. Ipapo pakajeka. Eh, anodzinga satani hausiriwe. Alright. Ehe. Eh. Pakusaka ibva pano, ibva pano, handizvo zvinomudzinga. Alright. Anomudzinga ndiMwari. Alright. Anodzinga urombo harisi izwi rako. Right. Anodzinga urombo hwacho kana huri kufanira kudzingwa Eh. at a certain time ndiMwari. Thank you so much. Saka zvirevo zvairi kungotaura iri kungoreva kuti nemashoko ako ukava munhu anogona kuti chakati unogona kutokonzera kuti munhu azvisungirire wamuudza mashoko anorwadza. That's right. Unogona kutoita kuti munhu anga pachimiro chekuda kuzviuraya arege kunwa roga wamuraramisa nengari yezvawataura kwaari. Saka- Haisi kureva kuti mashoko ari kunocreata kuti hosha itize neurombo. Ehe, saka tiri kuramba tichitsimbidzira vateereri kuti munamato kutaura naMwari. Mwari ndiye ogadzirisa situation. That's right. But munoziva kuti pazvinowanikwa pavatendi zvatiri kutaura izvi hakusi kubva kwareva kuti munhu anenge akaplana kuti ndoda kungotanga nekutaura nasatani. Kurwadziwa kuri muvanhu, mumwe mbereko chaiyo yanetsa 15 years, saka anongokaruka ane shungu dze dzekuti I command you the spirit of barrenness. Hani mapaona manje dziri shungu. Saka ndati tiite chidzidzo ichi kuti kunyange tikabatikana neshungu dzakadaro ateereri, hatiudzei Mwari, Mwari ogadzirisa situation. Hatina even simba rekukomanda madhimoni. Toda kutenda. Ndoda kuti muverenge rimwe vhesi mufundisi kuna John 14 verse 13. Mwari anopindura zvaita sei? John 14 verse 13. Yes. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu, Yes. ndichachiita kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Right. Hanzi chinoitwa zvaita sei nevhesi mufundisi? Hanzi Kana kana paine ukama right nemwanakomana nemwanakomana chinobva chatoita. Chinobva chaitwa. Handiti ka? Chamakumbira kuna Baba muzita rangu. Saka pane ukama pakati pako naKristu. Wochikumbira, Baba vanobva vaita. Chinangwa chazviri kuitirwa ndechekuti Mwari akudzwe. Alright. Ndo chimwe chimwe pfungwa yandiri kuona iri kubuda zvakare pandima iyi. Ko vari kufunga kuti ane ukama naKristu asi zvaari kunamata hazvisi kupindurwa. Pane imwe ndima inogona kungobatsira, endai kuna 1 John 5 Alright. vhesi ya 14. 1 John 5 verse 14. Verse 14. Iri kuiwedzera futi pamberi. Ndiko kusatya kwatiinako kwaari. Yes. Kuti kana tichikumbira chinhu nokuda kwake, unotinzwa. Inini manzwiro andinoita ndima iyi haisi kuti Mwari haanzwi. Iri kutoti paya yati muzita raJesu handiti, iyi yawedzera yekuti according to his will. Saka Bhaibheri rabva rati tikakumbira chinhu according kuwill yaMwari, Bhaibheri riri kuti Mwari anotinzwa. Inini pandinoda kuti pajeke kwatiri vateereri ndepekuti Mwari anotinzwa. Munoziva here kuti munhu akati ndazvinzwa, dzimwe nguva haasi kubva atoti ndatoita, asi azvinzwa. Saka Bhaibheri riri kuti inzwai vadikana, tina Mwari anonzwa. Kana tanamata. Kana tanamata. Ehe, isusu ngatichiregai kubva tatoti ngaaite. Prayer haisi ultimatum yekutoti chitoitai. Ipo pano. Ehe, haidaro ba, but Bhaibheri rikutoti kutaura chokwadika, tanyengetera according to his will, Mwari anotinzwa. Plus unoziva kuti Mwari ka anzi ndibaba vari kudenga. Yes. Kureva kuti kutida kwake ka kunokunda kadiro kandingaita mwana wangu ini. Ndizvozvo chaizvo. Saka patinonamata chimwe chinhu chinoda kuti chijeke. Ehe, pane dzimwe nguva dzatinoti chese chamakumbira Mwari anokupa. Ndozvataura vhesi ka. Saka vanhu vanobva vati chese chawakumbira Mwari anokupa, tenda unobva wapiwa. But ngatinzwisei kuti pane dzimwe nguva dzekuti kamwana kangu ka, toti munhu ane kamwana kane 2 years. Kutanga kuchemera reza. Zvichiwa unokada asi kari kuchemera reza. Baba wakakwana vanokamenyera here reza kubvisa muchikwechi chiya wokapa? Aiwa, udaro ba. Kusamupa reza kumuvenga here? Kuti hauna kuzvinzwa kuti karida reza. Wazvinzwa, but unoona kuti nestage yaari kai, reza inomukuvadza. Kunyangwe aona uchipa brother yake yamugrade 7 ka, Reza iyoyo. ichirodza penzura. Nereza iyoyo. Uyo akugona kuimaneja aka. Saka unomupa hazvina dambudziko, but aka. Saka paripo pamwe manamatiro atinoita kuti patinokumbira, Mwari kana vakatarisa vanoona kuti ehe mwana akumbira, but paakumbira Mwari muwisdom yake manje anoziva the right time to give. Handiti ka? Mwari atipe uchenjeri vateereri pamuenzaniso wapiwa namufundisi. Zveshuwa hazvizi zvese zvatinokumbira. zvekuti baba muruzivo rwavo vabva vangotiti tsvee. Asi batai chinhu ichi, tine comfort yekuti Mwari tikamukumbira anonzwa. Tina Mwari anonzwa. Ndoda kuti tione kuti chimwe chinogona kuita kuti aite kunge asiri kunzwa chii. Proverbs 28 verse ya 9. Zvirevo 28 verse 9. Yes. Unoramba kunzwa murayiro nenzeve yake, kunyange nomunyengetero wake unonyangadza. Apo ndopazoipo apo. Kunyange ari Mwari anonzwa. Hanzi pane chimwe chinhu chinoita kunge chinotomusvotawo. Chemunhu ari kuramba achingokumbira zvinhu asi haadi kuteerera murayiro waMwari. Kungoti manyorero eBhaibheri iShona, dai kuri kuchirungu ratoshandisa vara rekuti abomination, kuti zvinotosvota Mwari. Zvinomunyangadza. Ehe, saka chimwe chinogona kutibatsira vateereri patinonamata kuti minamato yedu inzikwe naMwari, ngatiiteiwo hanya nechidokwa-dokwa chekuteerera mirayiro yaMwari. Nekufambawo sezvaanoraira iye Mwari. Iwe wakamboona here kuti kana une kamwana pamba kajamba kaenda pamusoro pesofa kabva ipapo kakwira pafiriji kabva ipapo kadonhedza tv kabva ipapo kachingopedza kudonhedza iwe uchidyorera zvakapunza kuti ndane nzara. Kanonakidza here kuti ubva wangu kapa chikafu ipapo? Unozongonzwa umwe vabereki ukatadza zvikonda angoridza tsama. Buda panze. Ikanotandaniswa. Ngatiregei kusvota Mwari. Ngatiteererei zvinorayirwa naMwari. Fanika pamirayiro yaMwari. Ndinoda kuti uverenge murayiro wechipiri pamirayiro ine gumi. Exodus 20 vhesi ya 4 kusvika pana 6. Exodus 20 vhesi 4 kuenda pana 6. Iverengei. Usazviitira mufananidzo wakavezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro. Kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Mutemo wechipiri muBible ndo unoita kunge unogadziridza, unoregulator nyaya yekunamata. Uri kuti kana taakunamata, pfungwa yandiri kungoda apa, ndoda kubatanidza naZvirevo yataverenga 28 verse 9 kuti sei mimwe minamato ichizosvota Mwari. Mwari ari kuti haadi kuti munhu ubatsirwe nezvimwe zvinhu kumunamata. Mwari haasi kuda izvozvo. Zvingave zvidhori chaizvo zviumbwa, dzingave hari, kudyarwa kwemiti chaiyo panzvimbo dzekunamatira kuti zvikubatsire ukama naMwari. Nekuti ukaita zvarambwa neBhaibheri izvi, zvakafanana nekuti wakubva wachinja Mwari wacho wauri kunamata. Saka Mwari ari kuti anoramba kunzwa mirayiro kunyanya iwoyo wekuti pakunamata kwevanhu mufundisi hapadiwe tumwe tunhu tunenge tungabatsire batsire ba. Nyaya iyo iri kutonzi naMwari ndinoirovera vanhu. Inosvota Mwari. In other words, tine mukana wokutaura naMwari isusu pachedu nezvautori kudaro Crescenzia uchiteerera chirongwa kudai. Angave Lancelot ari kuteerera. Bhaibheri riri kutoti une mukana wokuti unogona kutotaura naMwari. Pasaite pfungwa yekuti pane zvimwe zvinhu zvinodiwa kana kufamba uine chimwe chinhu muhuro chinokubatsira munamato kana mumaoko kana chaungadyare pamba kunzi kukona yahakusvikwe kunonamatira baba kuturikadzanswa hwari nezvakadaro nezvimwe zvakawanda. Mwari ari kuramba kanamatiro ikako. Kuti umwe umwe mukomana aiti kana akunamata otora kacross kamuchinjikwa so ndokaanenge akabata so achinamata achikapuruzira. Anenge achikapuruzira kaine mapundu, kaine mapundu aari kubata achidai so. Pfungwa iyo yatonzi naMwari ndinoirovera vanhu. Inondinyangadza pfungwa iyoyo. In other words, pakunamata pfungwa dzako ngadzinangise kuna Mwari. Kwete kuchinhu chinobatika. Kwete chinhu chinobatika. Ende munomboziva here kuti mufundisi tichipedza chirongwa ichi, Mwari akatiitira zvakanaka nekuuya kwaJesu. Because dai Jesu asina kuuya tiri munhamo yevanhu vanoda kuramba vachinamatira vanhu. Mazuva ano vanoshandisa vara rekuti kushandira. Vamwe vanenge vachida kuramba vachinamatira vamwe vachiita zvakadaro vachidaro. Inzwai kuna Hebrews 10 verse 21 to 22. Hebrews 10 verse 21. Uye zvatino muprista mukuru paimba yaMwari, ngatiswedere nomwoyo wazvokwadi, nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa, kuti inatswe pahana yakaipa, nemiviri yedu yakashambidzwa nemvura yakanaka. Hanzi isusu zvataana Kristu Jesu. Kutaura chokwadi munhu nemunhu ari kuteerera chirongwa ichi, swedera wega kuna Mwari. Hanzi wesi kana utori, ndikati wesi aiwa, better kana utori munhu ane hana yadii yanatswa uine miviri wakashambwa kure akabhabhatidzwa. Hanzi nyatsoswedera pamberi paMwari uchi uine confidence dzese wotaura nababa vako ende baba vedu vari kudenga vanokunzwa. Mufundisi penderai chirongwa mupe vanhu nhare dzedu kuitira vane mibvunzo. Tinoda kutenda vateereri. E, muhurukuro yedu yanhasi pfungwa dzabuda ndedzidzi kuti Mwari e, anopota achitaura kwatiri kuburikidza neBhaibheri achitiisira pachena zvaanoda. Asi anodawo kuti isu sevana vake titaurewo kwaari. Saka nzira yakaiswa e, naMwari yekuti titaure kwaari ndomunyengetero, ndokunamata. Chii chinenge chichiitika? Uri kudurura zviri kubva pamwoyo wako, zvauri kukumbira, zvauri kushuvira kuti dai ndaitirwa chakati, uine kunzwisisa kwekuti zvinotoda iye Mwari kuti akuitire. Hauzvigone nesimba rako wega, unoda kubatsirwa naMwari. Hauzviitiri kuti ushamisire kuvanhu, uonererwe, aiwa, uri kuzviitira pakati pako iwewe naMwari, asi uchizviita muukama hwako naJesu. Ende uri pakahwanda pako wega, pasina mufundisi, pasina muporofita, pasina mupriste wemunhu unonzwikwa naMwari. Saka dai Mwari akatibatsira. Kana paine mubvunzo, paine pamwe pasarira pamungada kuti munzwisise vateereri, sunungukai e, kufona kuchirongwa kana kutumira mameseji e, munobatsirika. Kana kuenda kuhama kana shamwari dziri pedyo nemi vanopinda sangano reSeventh Day Adventist vanoziva kuti vanokusvitsai sei kwatiri kuti tiwane kubatsirana pakudzidza zvinhu izvi kuti zvitijekere tigonamata Mwari mukusununguka nemukuziva. E, foni nhamba idzi dzitorei 0775 460 175. Regai ndidzokorore 0775 460 175. Imwe yacho 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vakuchengetei ndakana tichisangana zvakare muchikamu chinotevera. Tenze nditungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwi dombo ndirwige ndimwi mutungamire Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa Unganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa Andichida zororo ndotsamira kune mwenga.